ini chikumbiro changu chihombe kunyanya kuna president asekuru vangu Shumba Murambwi, ini muzukuru wenyu washurugu kwa mapanzura ndiri panapa sekemulanzi. Nyaya iyi ngaisaperere panapa kana kuperera kuzibheo. Vanhu vakadai vari kupiwa bhero Shumba. Tinopera kubatirwa vana vese nyika yese. Izvozvo kuna vanhu vakashaya vana vakawanda kumapurazi izvozvo vachinobatwa vari ikoko. Saka chikumbiro changu Shumba, ini muzukuru wenyu ndiri pano. Nyaya iyi ngaisangoita ngenyaya yemanga-manga. Nekuti izvozvo vana vese vari kushayika munyika muno munhu ndokwavari. Yazotengwa nemuzukuru weshurugwi kwamapanzura sekai mulanzi. Zvikanzi Shumba aka vanhu ava kandai mujeri ngavasabuda. Shumba mavhotsi mangani atakaruza akavharirwa kupurazi uko. Tingadai takatowedzera panhamba. Hey! Nyaya dzacho dzaakupisa baba. Pashata apa. Paipa. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga apwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota. Zvikanzi chitubu ichi chiri healthy, chakakodzera kunge chichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. Right, nyaya yazokora mutu. Nyaya yazvimba, nyaya yadhavhudhunda zvamanje manje yatengwa nemuzukuru wapresident Sekai Mulanzi. Hanzi Shumba Murambwi. Vanhu ivava ngavakandwe mujeri, ngavasambobuda handitika. Saka without wasting much of your time, twati tijambire muklipi redu tione kuti boy here kutaurwa nemuzukuru wemukuru wenyika kunzi Shumba. Vanhu ava vakatinya mavhotsi edu, tingadai takatowedzera mamwe mavhotsi. Saka nyaya ingaisapera. Right, amawana yanditika. So clip randinaro ndarionawo paSly Media. You can go and watch the full clip ipapo. Enough respect kuna mkoma Robert aiwa mwedu. Without wasting much of your time, rekati jambire mu clip iro tione kuti aufa. Andi muri kuona mapostora ari kupa chapupu yesaya uye akagezaya. Muri kuona mota dziri apa idzi. Pane mapurisa akaenda kunyabhira. Pane vakaona mota here dzikunyabhira idzi. Hakuna kana akaona mota. Ini chikumbiro changu chihombe kunyanya kuna president asekuru vangu Shumba Murambwi, ini muzukuru wenyu washurugu kwa mapanzura ndiri panapa sekemulanzi. Nyaya iyi hati handingataure nyaya yangu ndisina kutaura kuti ndine ani ende ndisina kuzivisa kuti ndine hukama nemukuru, so that mashoko angu anoita uremu. Saka ndosaka manzwa achitaura kuti aiwa ka ini ndini ningi. Right, handitika. So let me know what you think in comment section kuti zvaari kutaura zvine musoro here kana kuti hazvina musoro. Right, rega tifambe nevideo redu tonotaufa. ngaisaperere panapa kana kuperera kuzibheo. Vanhu vakadai vari kupiwa bhero Shumba. Tinopera kubatirwa vana vese nyika yese. Izvozvo kuna vanhu vakashaya vana vakawanda kumapurazi izvozvo vachinobatwa vari ikoko. Saka chikumbiro changu Shumba, ini muzukuru wenyu ndiri pano. Nyaya iyi ngaisangoita ngenyaya yemanga-manga. Nekuti izvozvo vana vese vari kushayika munyika muno munhu ndokwavari. Hakuna chitendero chakadaro. Ende imi hamungavakirwe imwe Zimbabwe. Hamungaisirwe zvakaitwa kuUkraine zvoitwa muZimbabwe. Hatisi kuzvida muno muZimbabwe Shumba. Mwana muZimbabwe ngaasununguke. Awe ari kuprotecta territory yavo, ari kuchengetedza chinhu chekumba kwavo. Munoziva kuti nyika inovakwa nevene vayo. Saka ichi chinhu chemuteni ichi. Saka ndozataura kuti Shumba musarare, Shumba musarare, tinotorerwa chinhu ichi handitika. Ndozvaari kuedza kutaura apa kuti hamungarare mukasiya zvinhu zvakadai zvichiitika. Vanhu vakutozvivakira kanyika kavo vega, imi muripo Shumba. Akada kwenda kuHarare, akada kufura nepaState House, anofura nepo. Kwete kunzi afane kuzwa kuti iJozi State House yakatarisa kupi nenyaya yekuda kwemapostori aya. Mapostori ashuma ngaende mukati, ngavavharirwe vanhu vari kuabhisa vana. Vari kutoabhisa vana vanava. Saka ndaikumbirise kunyanya kuna Shumba nevatevedzeri venyu vese. Vamunangagwa. Ini muzukuru wenyu kuti ndiri pano.
Vana vanga vaende mukati. Ngavaende mukati ngavasungwa nemutemo ngavaite basa sebasa. Kana vaya zvekunzi vanotenga maloya, toda maloya yenyu shumba ngayamire nyaya iyi. Vasapiwe nyangwa loya nyangwa vaine mari ndeyavo. Because zvindakarwadziwa mwamai vachanyanya yekuti ndinopiwa garoni, ndaipiwa garoni ndine vana 6. Ina baba 8. Vanopiwa garoni vanofana kudya nyangwa rikapera pasina 1 week munofana kutokwana garoni iroro. Munhu womukadzi ari kunguva yakanonzi ngaatume murume wako nokumbira mapedzi. Tonzi pfekai machira munyika yemuZimbabwe hamuitike izvozvo. Mapedzi $30 ari 20. Dai vaikwanisa kuzvishandira chikoma mapoto achitengesa muHarare vaikwanisa kuzvitengera. Saka chikumbiro changu ndechekuti baba handizosiwo zvangu vanomashandisa but $30 $20 avabhaisa muzukuru wemukuru avabhaisa anyemera vanhu vapedza haisi $5 kana $2 kana 3 avanyeba uyu ngaasanyebere vanhu kanonzi ngaatume murume wako nokumbira mapedzi. Tonzi pfekai machira munyika yemuZimbabwe hamuitike izvozvo. Mapedzi $30 ari 20. Dai vaikwanisa kuzvishandira chikoma mapoto achitengesa muHarare vaikwanisa kuzvitengera. Saka chikumbiro changu ndechekuti baba vanhu ava ngavaende mukati ava. Havasina kana kusiyiwa. Ivo vese vakariko ngavatorwa tsvagirwe pekugara. NeZimbabwe nemamunangagwa ngaipai vanhu pekugara. Kwete kusiya vana vachishungurudzika kudai so vana venyu izvozvizvi. nyaya yacho yatochinja baba yatobva ikoko ibohera akadza tinzwa taufara pekugara. NeZimbabwe nemamunangagwa ngaipai vanhu pekugara. Kwete kusiya vana vachishungurudzika kudai so vana venyu izvozvizvi. Fungai kuti Shumba last year makaruza mavhoti mangani akavharirwa kusango nemapostori aya. Mavhoti mangani mamwe amaifanira kunge makatovhoterwa asi makatoruza mavhoti akawanda sei Shumba. Basa ngariitwe basa ngarienderere mberi. Shumba mavhoti mangani atakaruza sekuru nekuda kwemapostori aya. hanzi mapostori ari kupachapupu yesaya uye akageza. mangani atakaruza sekuru nekuda kwemapostori aya. Right, chimbonyora mucomment section kuti unofungei nezvemuzukuru wasekuru zvaari kutaura izvi. Zviri kumeka sense here? Kana zvimeka sense taura kuti zviri kumeka sense, kana zviri kumeka sense taura kuti hazvisi kumeka sense. But ndokumbira kuti musatukane. Kutukana ndo chinhu chatisingakurudzire chini panapa pachitubu. Ende ndoziva kuti pana vanhu vanenge vachida kusvibisa chitubu. Vaya vatinoti nhundira muchitubu, nhundira muchitubu ndo dzatisiri kuda panapa anditika. Ende ukangotaura zvinyadzo ukangotuka vanhu I will make sure kuti ndakuita sei ndakubloka and you will never comment pachitubu again anditika. So ndo nyaya yanga ndinayo yanga ndakuunzirai kuti muone kuti nyaya iyayi yakora moto yatengwa nemuzukuru wasekuru. Ende ari kutaura iye achitaura kuti sekuru vanhu ava ngavasabuda, ngavasatombobvira vabuda, ngavagare mukati, ende mukati imomo ngavasabuda. Anditi takaruza mavhoti akaita sei akawanda. So that's the clip. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti is bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera apo pandine ndichikupai ma-updates ezviri kuitika zvakasiyana-siyana anditika. Sezvamunoziva kuti pachitubu chizere necontent, chitubu hachife chakaapwa handitika, chinogara chichiita sei chichikupai ma-updates. So ngatisangane muvidhio rinoteera.